Bulawayo Mayor David Coulthard auya achiomesa musoro akati vakomana ngatisareveranai nhema. Zvinhu zvamakaisa Zig ramakaintroducer hatimbodi zvekureverana nhema, hapana kana zvamuri kumboita, hapana nyika kwairi kumboenda. Tarisai vana TM Pick and Pay vari kustopa maoperations, mamwe mabranches avo achimira kuoperata permanently. Sanapinda mashoko anopinda pana David Coulthard notobva wasubscribe ulaika utina on the bell icon. Tipinda muna mumwe kwa mchenzi. Bulawayo Mayor Councillor David Coulthard is called for Zimbabwe to either abandon the Zig or exclusively adopt the US dollar and the rand, citing significant losses incurred by local authorities in supermarkets due to exchange rates disparities. In a post on his X page, Coulthard highlighted the issues stemming from the use of an official exchange rate of $1 as to 13.80 compared to a street rate of $1 as to 24 Zig, which has led to financial losses for businesses forced to operate under the official rate. Panapa ndo nhaupa iri kuya ichisunga manje kuti mabhizinesi ari kunzi aiwa shanda official rate re13.80, patona kuti aiwa mabhengi kwacho Zig racho rinogona kushayikwa, vanhu vanoona kuti aiwa Zig racho riri kutonetsa, but kuri kungoonekwa Zig chete mumastreets black market exchange rate pavanoonekwa kuti aiwa ndokuri kungowanikwa Zig, but condition yavo kuti Zig racho raku tradewa at a rate of $1 as to 24, zviri kuonekwa kuti aiwa mabusinesses akuita loss, noda kwokuti aiwa almost kuzvi 40% to 50% loss yamuri kuona kuti aiwa vanonzi operator 13.80, but Zig racho riri kuwana ne 24 Zig as to $1. Chitiwo chamuri kuona panapa kuti David Coulthard ari kuya acharivukira chiti aiwa vakomana kamisa yenyu Zig renyu kana kuti toshandisa zvedu US dollar nerand. Tudze mafungiro enyu moti kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe or like.